Unosiya rumwe wangu iwe. Eh, ah pane zvimwe. Asi mati unongochirova chaisiriro chavo. Eh? Sha, ona bhachi ringochipfeka ndiro sha, ona rakaita mashuru. Kana cheti ndechei cheti ichi? Eh? Zvacho kana unga usingade kunwa wadi Daro sha. Kuti Ndambokuudza nezvemazipusha. Eh? Ndambokuudza Mapusha atinani sha, kuona pane zvinongochipfeka sha. Kuti makisa kupfura bebe apa chanorambwa sha. Kurambwa nani? Ah. Ngaichukure. Akatiza mabebe apa. Eh? Ah. Muriwo. Special. Ayo. Ndibaya aka. Sei? Eh. Pakanaka. Hanziko. Saganza apa sha. Unoshaya vanhu vanokuroora iwe. Tikutoteera ikoko manje. Hona vakutotina. Manje mucharohwa mirai muone. Kurohwa nani? Chakuno kuti isu torohwa vanhu totoya kumba kwenje. Ndizvo mukanga rodzi zvinorohwa. Angifemba uyai. Manje baba vane kabhachi nevane tindebvu rambai makamira ipapo muone. Penga ngatigare apa. Kadobuda ndite ipapo. Ambotiwachisa. Asi tiketi. Panobuda. Ah, hanzi totemze muriwo here. Mira one. Todzika so. Eh. Tobuda ipapo. Ah, tobuda. Iwe tora kaike kadangali. Aiwa. Ah, eh. Eh. Ani dangali ndiyo. Ngatotaura kuti webhachi wa. Ah, mira ko. Ndito Tiende, tiende, tiende kudenga kunoona mavanga mumaoko ake anokumbira vanopera anoda vanova anoda kuti Jesu ndiye ayo shamari kai kutikwadzisa Handiwe ka. kuti asi vanhu vangu ndikadika ndazopinda mafuta apa.